Hello, good people. Murise kwese kwamuri. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint Chigotwe mbamana mai venchi hanzvadzi chamama handiti ndichitoti makadii kumativi mana kwese kwamuri. Aiwa kuno kuti vapenyu ndauyawo kuti ndizokuzisaiwo nezveupdate yemukomana anonzi Simba raShejasi anogara kwaMurewa handiti kwamagaya tenofuko kuti what's happening pano paYouTube muchandiregerera nekumboita sendinorova especially nema-updates akadai ndiregerereyo sorry ndandiwe ndizozviripotera ndega pamwe chete nekuzokumbira regerero handiti so ndati ndiuye ndizokupaiwo update kuti chii chiri kuitika panyaya yake. Suro rino takaonawo Culture Love muimbi wechidiki akazoimbawo achikumbira handiti achiisawo plea kuna Comrade Kandishaya pamwe chete naDr. Kudakwashe Tagwirei. Aiwa tikazoona Comrade Kandishaya vachiresponda vachiratidza kuti Dr. Kudakwashe Tagwirei vaonawo zvakare nyaya yemukomana uyu ikavabata vakasvika pavakazvipira kuti aiwa toda kuti tinge tiri tinobatsirana nemwana uyu. Saka toda kungotenda nekuti aiwa Comrade Kandishaya vakabva vamhanya kunoita assessment yavo kuti what's happening paground ndokubva vanoona mwana uya ndokubva vagutsikana zvechokwadi kuti aiwa pari kudiwa need pane need iripo, pari kuda help handiti so kutaura kuno ambulance yaenda kunotora mukomana uyu nhasi uri musi weSunday handiti yaenda kunotora mwana wauya Simba raShejasi kuti imuendese kuchipatara chaRunde Hospital muguta reHarare uko kwaachatanga kubatsirwa kuti vange vari vanoitawo maassessments avo ana chiremba kuti zvii zviri kuitika uye kana achida kubatsirwa anoda kuti aendeswe kuchipatara chipi handiti tichida kutenda process iyo yatotanga tichitenda kuti achabatsirika mwana uyu. Chida kungokurudzirai kuti kune vaya vanga vachingotora madonations akatarisa nemwana uyu kwemakore akawanda aiwa chimirai ngazvichimirwa nekuda kwekuti Dr. Kudakwashe Tagwirei havasi kuda any help pakubetsera mwana uyu, vachazviita ivo pachavo pamwe chete nechipatara cheArunde Hospital delegation yavo iri paground iri kumhanya paground handi ground force yavo vanova ivo Comrade Kandishaya Taurai. Aiwa chingoti thank you very much nekunge muri munotora basa iri kurisa mumaoko enyu. Saka kubva nhasi zvichienda mberi ticharamba nichikupaiwo maupdates ekuti chii chiri kuitika ticharamba nichikuzivisaiwo kuti what's happening. Isusu tichangewo tiripo paground tiripo pakuti tinge tiri tinopawo maupdates kuzivisa vanhu kuti chii chiri kuitika pamusoro pemwana uyu nekuda kwekuti mwana uyu mwana weZimbabwe, mwana uyu mwana wedu tese. Saka nouwandu hwedu vanhu vanga vachibatikana, vanhu vari kubatikana nekuda kwecondition yaainayo zvikuru sei pakurwadziwa kwaari kuita. Saka ndo update yanditangire papo kuzivisai kubva paupdate yamakaona mai vachiona vachitaura naBlessing Bushu. Iye zvino charamba chikupai tichinoendawo paground kunoona kuti what's happening kuitira kuti zvinge zvinoitwa zvakangojeka handiti so kune vanga vachiita magofund takukumbirisa kuti chimirai chiregai nekuda kwekuti vakuru vari kuti aiwa they don't need any help from anyone kuti vange vari vanorapisa mwana uyu nekuti mwana uyu mwana wenyika handiti mwana weZimbabwe ane kodzero dzakangoita sedzevana vamwe vese kuwanawo kurapwa mune zvakanaka. Thank you very much. Ndo update yandinge ndinokuzivisai. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Vamwe vakanditi bhiza remujawu bhiza rinowina. Aiwa dzatinenge tataura nyaya dzizhinji dzachona dzinowana rubetsero nekukasika. For now ndichiti it's much love and God bless you all.